hazvina kumira mushe mhuri yezimbabwe iko zvinezvi tiri kutambira mashoko emergency izvezvi atiri kutoona ari kutobuda ari kutotenderera izve. So pari kunzi zvoni pane meeting yarongwa for tomorrow kuprecab farm. Iyo meeting iri kunzi iri kuda kuenda ichizodiscusswa VP Chiwenga ipapo. So these guys vari kuda kushandisa this event as if vari kutorongawo zvebirthday remunhu, yeti vari kubva vatotaura nyaya dzaVP kuti tomisa sei Chiwenga uyu. Why? Because Geza akuramba achingobudikira achingodidi. Iye Geza wacho aritotaura kuti chef wedu ndi Chiwenga, ende aritotaura kuti zvoni even kuhondo kwacho Chiwenga akanga ari pamberi kana kuti akanga ari chef kana kuti boss wewana Mnangagwa wacho. Pari kupisa iko zvinezvi pari hoti. Ukaona zvinhu zvakadai so zvakutobuda is what a lot is happening already. Uyete mabhatanga kubuda mamwe secrets. This guy ndiye angobuda achidedzera kuti I hear there is a meeting at Precab tomorrow under the disguise of deliberation on Mnangagwa's birthday, which the Midlands cabal wanted to turn into a national event. Nicky Mangwana dismissed the event as a family affair. General Chiwenga will be discussed with an aim to stop him. Pakashata ndo nyaya iri kuitika. Unangoona nyaya dzakangowanda dzaitika. Isusu normally taingoziva kuti pakanzi patoitwa musangano especially ikupati yawo vaingoenda pajongwe pavaingoitira, but aiwa musangano yakatanga kurongerwa musango baba kuprazi kwemunhu strictly by invitation. Already hakuna haungopinde chorori ani haungauye pafamu pemunhu because it's a private property. And the funny thing regions the farm represident because mukuru auya apinda ipapo haukwanisi kungosvika panguva yaunodira, but it's a different case nekujongwe house kwako kuti kune vanhu vakasiyana siyana, majournalist, majinchi, maziya, maspy, zvakawanda zvinenge zviri koko. Vakatanga kutora zvinhu zvavo kuprecab farm. Now word in the street pari kunzi zvoni vamwe hana dziri kutobika manhanga izvezvi zvigananda are investing more pachinhu chiya chinonzi 2030. havasi kuda kuti mudhara wavo pangoitika any slight mistake kana kuti ani zvake angada kubudikira achinzi ada kutora chinhu ichocho. Ende chinhu chiri kutotaurwa nezvacho zvakanyanya pari kunzi Tagwirei is the plan B, but zvaari plan B kudaro backup chacho yempata hakuna, cause hakuna munhu anokwanisa kusvika achimira naye. And iko zvezvi makazvinzwa pamutanga kuti nyaya yemucentral committee chichichichi akada kutira kupinzwa nezve back door chaizvo. Hamene vaida kungerikana zita rake varisa pakati peusiku kana kuti vaida kuedza kuita sei, but hazvina kushanda, hazvisina kufamba mafambiro iwayo. Saka this is the word in the street. Pari kupisa pari hoti and atoti regedza nditongara ndatomhanya because isusu zvenyanya tinozvidawo izvi ndokwatodedzwa tichidaira. Saka tikangonzwa kuti pane nyaya iri kutaurika, nyaya iri kungoitika, tinobva tatodedzera kuti aiwa kwadzinorova matumbu ndokwadzinomhanyira, tinobva tatoya tichimhanya tobva tangozivisana nemi mhuri yeZimbabwe zviri kuitika. But before I disappear, pane mumwe ari kutaura, murume mukuru pari kupopotewa panapa. Atomunzwa kunyatsonzwisisa zviri kutaurwa panapa. Mozondiudzawo imimi zvamunenge muchifunga in the comment section pamusoro pezvinhu zviri kutaurwa. Ndine a serious issue that I would like to address this afternoon. Now my affiliates. I think I've always been talking about my affiliates. My affiliates, they are not up to any good. As much as these people are being used as parallel structures, vanhu avari kutodestroya musangano nekutosvibisa zita remusangano. Ende chinhu chinondirwadza, like what Comrade Bombshell Geza said, kune vanhu vanotoshandisa surname yekuti Mnangagwa, people who are from within the first family vari kutoshanda nema-affiliates are taking advantage and abusing the people. Pane nyaya iri kuitika izvezvi ne-affiliate inonzi Boys Dzamdara. Boys Dzamdara handina kana 2 weeks ndataura nezvavo. Ndikati vanhu ava matsotsi vakomana vamuri kuona. They are not about development, but they are all about stealing. Kune mbavha chaidzo, maconmen chaiwo anotozikanwa kunzi aya maguruva, but they are using the jacket reparty kuti vawane good immunity yekuti vawane kuita zvese zvavanenge vachida, be it madrugs, be it violence, mahwindi. Vari kupinda musangano votauda kuita ma-MP vachiti vakuda kutora zvigaro vachishungurudza vanhu vachiita zvinhu zvakawanda wanda. Mbavha chaidzo dziri kupinda dzichiwanda muma-affiliates, vofamba vakapfeka jacket reparty, vofamba vakapfeka jacket raMnangagwa vachitaura kuti isusu tiri kufamba nesimba revakuru. Now, a particular case, Kunyanga North kuManicaland, vakomana veBoys Dzamdara vakaenda nema-GD6 kwakusvika pamaini pevanhu. Zvikanzi tiri kuda mari yeconference.
vati tinoda fundraising yeconference, vaka extorta vanhu 10,000 US dollars. Vachitora mari iyoyo kudaro bva vaenda. Then they came the next morning. This time round kwakuchiuya nemagD6 ari 6. Mota idzi dzinotengwa netaxpayers money, remember. Vatora 6 magD6 aya kwakuenda pamaini. Vachisvika pamaini zvikanzi gayai o yenyu takamira panapa, muri suppose kutipa gold iroro. Tinoda kurishandisa fundraising yeconference tiite zvemusangano. Vakomana vaya kwakufonerawo vakuru wavo vakafonera kuti ko ndizvo here, ndo musangano wacho here. Tiri busy kushanda kuti tiriritire mhuri dzedu, nzvimbo dzatinenge taaloketwa zviri pamutemo. Ko vakomana vakuuya nhasi kunouya vamwe, mangwana kuuya vamwe. Every week vanhu vari kuuya vachita extorta mari, vachitora mari vachiti ndei musangano. Vakuru vakafonerwa vakataura kuti aiwa, hatina chatinoziva nezvevanhu ivava. Mapurisa baatofonerwa unzi endai pasini ipapapo vanhu vava varipo. This was a gang of 13 people, including one person anonzi Albert Mnangagwa. Albert akatiza. Vakomana bhawanzi batai matsotsi waya, vanhu ivava havana kutumwa nepati. Dhilai nevanhu, motikari dzikaponjeswa. Vakomana vakarohwa, polisi ichibva yasvika bhawasungwa. Right now tine vanhu 12 vari mujeri. Nyanga police station, go and check this information out. This is what is happening on the ground. Those people are actually in prison cells right now. Boys Damdara affiliate. Vane vachiti vakuru vakauya vomhanya vanotorwa mapictures vari pana vakuru. Vobva vaita kunge vanhu vemusangano zvisingaiti vanhu vari kuita zvinhu zviri pamutemo stereki. Then they use those same pictures dzavanenge vatorwa nadzo nevakuru to go and extort money from people vachinyepa kuti tine influence. Now look at it. Munopinda muconstituency mune munhu ari kuzvishandira muNyanga North. Maisanyatwa is hardworking. She is ever with the people. Mosvika moenda mumamine, handitika kuna vanhu vanenge vachiita mining yavo, mosvibisa zita remusangano. Musangano woita mbiri yekunzi uri kukohwa pausina kudyara. Zita remusangano rosviba, zita raMP rosviba. Because vanhu ivavo vanenge vachinyepa kuti tatumwa nevakuru. Zvoita kunge MP from that constituency atori involved in those bogus shenanigans, yet anenge asiri kutozivawo. I am calling for members of the public, whatever sector, be it agriculture, be it mining, be it shops chaiwo, mukaona vanhu vachisvika vachiti tauya nemusangano, tipei mari. Fonerai MP from that constituency and confirm. Call leaders from that province. Direct kuti there is something which is happening on the ground that we are not happy about. Ndo zvaakuitwa here nemusangano. Just to confirm, because most of these culprits, they are doing these things zvichitongobva musoro mavo pasina kana one anenge avatuma. There is so much chaos within the party. Vanhu vakualigna nezvigananda vachifurirana vachiita zvinhu zvisina maturo zvinosvibisa musangano, zvinosvibisa image yenyika. Mainvestors ari kuuya achingosvika kudai hapaperi kana 1 week, vanhu vanenge vakunzi tipei mari. Nditaurei, where are we going with such affiliates? Affiliates are up to no good. Hatina portfolio inganzi iri kurepresentwa right now neaffiliate isimo mastructures eparty, party executive. Be it housing, be it welfare, be it the disabled, everything, be it mining, be it agriculture, everything is mentioned within executive portfolios of the party. So this is just an agenda, a narrative which is being used by Zvigananda is part of the parallel structure. Ziri kushandiswa kupusha 2030 agenda. So people need to be careful. Let's resist these things. Mukangoona anyone ari kusvika pamine, tandanisai vanhu ivava. Tandanisai vanhu ivava. Mota ponjesai matai. Call the police. Those people must be arrested. Zvaitika kumanika lendizvi. Pane kangu kabhogasi kanonzi kanyi, kanozviti kanyi. Nanonzi Albert Mnangagwa. Albert Mnangagwa atotiza. 12 ndo wabatwa, wakazviita uri 13. 12 ndo wabatwa. Iye Albert Mnangagwa akatiza. We don't want this habit.
This is very bad. Mukaona munhu asvika achiti tiri affiliate inonzi boys dzamudhara, musabuditse mari kumakambani uko, chenjererai matsotse vanhu ava. Ndatenda.